Minnie Baloyi anozivikanwa kuti aiwa ndo the wife of our own vice president VP Constantino Chiwenga. Vanokwanzi VP Constantino Chiwenga panguva ino is at the verge. Aiwa VP Constantino Chiwenga vari parumana nzombe, vari panguva yakaoma, vari kuonekwa kunzi maallies ake ese vamwe vari kutsakatika, vamwe vari kufaiwa, vamwe vari kumubetreya. Right now VP Constantino Chiwenga vangosara nemunhu wana waanotrusta, your wife. Saka mashoko ari kubuda panguva ine yatiri kuona kuti Minnie Baloyi anouya achiexploda mashoko achinyasoratidza kuti aiwa isusu kunyange vanhu vachititsoma vachiita zvakasiyana siyana pamusoro peupenyu hwedu, but our happiness matters. Saka mashoko anobuda nyora upona apa ndobva subscribe like on the bell icon. Minnie Baloyi anoposta mapictures aiwa avo vari vaviri seamuri kuona buda nyora chiti civil marriage today 3 years ago, happy anniversary to us. We don't wait for anyone to give us happiness, we create our own. Mashoko anoitwa panapa naMinnie Baloyi achiti aiwa vari kucelebrate their own anniversary, achiti we are responsible for our own happiness. Hatimiriri kuti umwe munhu auye atifadze, kunyange muchiona vachireceiva resistance, vachiatakiwa mungava the ruling party, vachishungurudzwa, vamwe vachivapa mafalse allegations, vamwe vachinoataka kumashops avo vachirobewa. Zvinhu zviri kubuda panguva ino kuti vari kuyachiti yes tinozviaccepta, that's life, but panguva ino our happiness matters. Inoda kuti hapana mumwe munhu angakwanisa kutifadza, tisi tinocreate our own happy moments. Mashoko ari kuuya panguva ino ari kuonekwa kunzi vanhu voya nemafungiro akasiyana siyana kuti why Minnie Baloyi auya akaexposa their civil marriage, why auya achitaura. Toziva kuti vanhu vanotaura zvakasiyana siyana, but panguva ino people they must appreciate kuti aiwa these two panguva ino things are going well. Idai comment section medu kuti mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Vanhu vari kuuya panguva ino vachiona kuti aiwa VP Constantino Chiwenga aiwa 2028 vanogona kuvhiringidzwa noda kuzvigananda. Panguva ino zviri kuonekwa kunzi zviri kuzama kuda kupavor their own way to be safeguarded. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Idai comment section medu, subscribe or like, chat on the bell icon.